vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini mukoma nyaya yangu yakamera sekudai so. Ndakaitirawo umwe muchinda utsinye wandakamuitira ndewekuti iye ndiye akazowina kabhebi ako kainge kapinda munharaunda umo matainge tichigara. Kabhebi aka kainge kachiri kutemwa dzinotobva ropa chaidzo ende iko kainge kachangobvawo mukusvika kachibva kuZim. Ininiwo ndiri kurarama ndiri muno munyika yevatorwa. Zvino kabhebi aka kakati kapinda munharaunda. Panguva yacho ndainge ndava kuzviudza kuti mukadzi ndainge ndava kusada because iye ainge ari munhu wekuti aingogara angori pakunetsana neni nedzimwe nyaya dzainge dzisitomborina kana basa. Saka ndainge ndafiniwa naye. Then kabhebi aka ndipo pakakabva kauya munharaunda. Ndakati ndawana mukana wekutaura nako kabhebi aka. Iko kakabva kandipa mapromises ndokubva katoti pane namba taigara tichingotaura zvedu but mukomanachi mugonotaura kuya ininiwo semunhurume ndakabva ndazotanga kushandisawo omwe yangu ndichizvitemba ndichiti omwe yangu yakadzika. Iko kainge kachingogamuchira. Ndainge ndichikarukisa musoro after each and every week. Weekend yose taitoti tinge tichitobuda totonosangana kutown ndokarukisa zvako musoro ndikatukatengera phone. Zvino zvakazoitika ndezvekuti out of nowhere ndakazotongokaruka ndanzwa kuti kabhebi aka kainge kava kutogara nomumwe muchinda. So zvinhu zvekuti zvakabva zvandirwadza. Muchinda uyu iye ainge achigara pabasa. Saka ndakabva ndati zvino muchinda uyu ndoita sei naye. Uyo anditorera munhu wandanga ndichifungidzira kuti ndiye achazova mukadzi wangu. Muchinda uyu ndakambozama kuti ndinge ndichimudzingisa basa. Ndakatombotorana nemamwe machinda angu ndokubva tazoenda pabasa pake paya ndikabva ndangocreata rimwe zitension rekuti murungu wacho ange achimudzinga basa but murungu wacho haana kana kumudzinga basa. Dhiri rangu rikabva rafoira. Mukunofonera nani kabhebi kaya ndakakabvunza kuti ko how come iwe wakatanga wandidya mari yangu then wobva wazoenda wobva wazonogara neumwe munhu. Iko kakabva kati kainge katongoitawo mistake. Kainge kakatongomanikidzwa nemuchinda uyu. Saka pavakangovharirana iye ainge angoendawo ikoko achitsvaka charger. Saka kubva zvavainge vakarara vose akabva atongoona kuti there was no need yekuti ange achizodzoka kwandiri since ainge atorara neumwe mukomana. Zvakandibata mukoma ndakarwadziwa. Ndikatanga kucalculate mari dzose idzo dzandainge ndatambisa within 2 months. Imari yekutoti ndaikwanisa kutotenga kana mbudzi kana kutotenga mombe kumusha but mari yose iyoyo ndainge ndatongoiflasha zvangu mutoilet. Mukoma ndakamboignore but moyo wangu wakaramba uchingorwadza. Worst of all kabhebi aka pakakazouya kakabva kazotanga kushandawo apo pandainge ndichishanda papurazi apo pandainge ndichishanda panguva yacho iyoyo. Izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti each and every day ndive munhu wekuti ndinongoramba ndichingorangarira kuti kabhebi aka kakandidya mari yangu. Worst of all nyaya iyi payakazosvikawo munzeve dzamadhamu. Munongoziva vanhukadzi tainge tava kungoti mukunonetsana madhamu vanenge vachingoti makadyiwa kamari ndokusaka mava kungotiitira hasha. Ende izvi zvakabva zvakonzeresa kuti ndirambe ndichingoita hasha. Ndikabva ndati panapa pava kutodiwa a good plan. Saka pane vamwe vakomana avo vandainge ndichiwirirana navo. Vakomana ava maSouth African taiwanzokusvotisana fodya. Vaiwanzokuti paya kana vakaomerwa vaiuya pamba pangu vachisvuta mbanje. Inini mari yokutenga mbanje ndainge ndisingaishaye. Saka vaigara vachingouya voungana pamba pangu. Vaikwanisa kutouya vari kuma6 kana kuti kuma7 ndobva ndasvuta zvangu mbanje navo vakomana ava. One day pakazoti pauya umwe wacho akauya ari one on that day tichinosvuta fodya kudaro. Ndipo pandakabva ndazongotanga kumuudza. Ndakamuudza nhema dzekuti muchinda uyo wekunditorera musikana wangu iye ainge aine mari yakawandisisa iyo yainge akachengeta mumba make. Saka ndichimuudza zvinhu zvose izvi handina kumuudza ndichiti ndikuda kuti munge muchienda kunomupindira mumba make but ndakatongoziva kuti as long as ndatongomenshena the fact yekutongoti muchinda uyu ane
mari yaainayo mumba, zvavafana izvi nemabhorokero azvinenge zvakaita. Kana vakangonzwa kuti pane munhu ane mari iri mumba inosvika kana koma 5,000 saka ndakabva ndaziva kuti kana vafana ava ndikagara ndavaudza kuti pane munhu akachengeta mari inotosvika kuma 9,000 mumba, vanototi vange vachitomuataka chete. Mukoma pakati papera mazuva ndokubva tatongonzwa zvichinzi zvinhu kumba kwemuchinda uya zvainge zvisina kumira zvakanaka. Vafana vaya vakabva vazoenda ndokubva vazonomupazira, vakamupindira, vakati vamupazira dho vakabva vati buditsa pane mari, asi iye mari ainge asina, zvichitaurwa zvinonzi iye mari yavakangowana paari yainge ingori 150 rands. Vafana vaya ndokubva vatanga kumurova, vakamurova mukomana zvekuti umwe wacho paakazoputsira bhodhoro mumusoro make, unfortunately tumapieces twebhodhoro twakabva twazopinda muziso rake muchinda uyu. Nanhasi uno muchinda uyu ava kutongoona neziso 1 achiri kungogara zvake nekabhebhi kaika. That was the last thing that I heard, but muchinda uyu vakamukuvadza zvisingaiti, vakamukuvadzisa mukoma zvekuti ndega ndakasvika pakumunzwira tsitsi muchinda uyu akatomboita nguva refu ageremo muchipatara achingonzi ziso rake rikufanira kuti ringe richiitwa operation, then ziso riya rikabva razobviswa mukoma. Ende nanhasi uno munhu wekutongoti anotongoona neziso 1. Ende ndinoti pose kana pandinomuona muchinda uyu mwoyo wangu unobva warwadza. Iyewo handizivi kuti mukunofunga kwake kuti angava achifungira here kuti inini ndini ndakakonzeresa zvose izvi, kana kuti anotongotiwo maybe ainge ari matsotsiwo ainge angori random. Nyaya iyi handina kana kumbogara ndaiti bufu kana kuna anyone. It has been 6 years now ndipo ndichitotangawo kutoitaura nyaya iyi after 6 years, but each and every day pose pandinomuka ndinongonzwa this guilty feeling yokuti ndinonzwa sekunge pane umwe munhu anenge achindi accuse munzeve dzangu kuti saka iwewe wakatoremadza ka umwe munhu, ko dai anga ari mwana wako wainzonzwa sei achiitirwa utsinyi hwakadaro. But ndakaita utsinyi mukomanazve, handizivi kuti counseling yandingawana ingava iri counseling yakaita sei, asi kuenda kumakanzela vaya vanobhadharisa handitorina mari yacho. So kana muchikwanisawo kundipawo counseling mucomment section ndingafara chaizvo nazvo. Ndiyo secret yangu yandakachengeta mumwoyo mangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi mari kuenda kucounseling handina, asi kana kuinewo vanokwanisa kundikanzelawo mucomment section ndingafara uye ndingatenda chaizvo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma Nash ndiri mukomana ane makore 22 ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri muno muSouth Africa. Kumashure kwese uko ndainge ndichingozvipandira zvangu ndiriko kumusha. Zvino ndakazoti ndatora license rangu ndainge ndichitozvifambirawo zvangu nemotikari dzedu dziya dzatinoshandisa semakombi kumba. Upenyu hwangu handingati ndairarama upenyu hwainge huri bho, but ndaitozviraramirawo kaupenyu kekuti at least semukomanawo ainge asati ava nemhuri ndaitozviudza kuti life yangu life iri bho. Zvakazoitika ndezvekuti muchembere vakatanga kungopopota muchembere vagere kumusha vachiti handisi kuvachengeta, handisi kuvabatsira njani. Then muchembere vakabva vazodanwa nana sekuru hanzvadzi dzavo kuSouth Africa. Muchembere ndokubva vazotanga kushanda, saka ivo muchembere vanoshanda mumagrapes. Then vakabva vazonditi inini izvo zvandainge ndichiita zvainge zvisina mari, inini ndofanira kuti ndinge ndichiuyawo. Saka ndakati ndatumidzirwa mari nana sekuru ndokubva ndazouya kuno. Saka mari iyi ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizoibhadhara kana ndatanga kushanda. Ndakazoti ndauya kuno mukoma Nash sezvo semunhu ane license rake ndakabva ndangotangawo kungo approachawo vakuruwo vepakambani kudzamara ndazopiwa tractor. Kamari kangu kandinopiwawo kanenge kari nane than kamari ako kandainge ndichiwana ndichiri kumusha. But the reason as to why ndichiti pandainge ndiri kumusha ndainge ndiri panzvimbo painge pari nane, because I can see kuti upenyu hwangu watongova upenyu hwekuti ndinongogara ndiri mumaoko ana sekuru vangu, ndinongogara ndakangogadzikwa
ndichingoiswa matare ndichingokontrolewa izvezvi zvimwedzi uchinopera mukoma. Patori nemaprograms akawandisisa akatoitwa like ivo amai vari kuvaka imba, but imba iyi vari kuivaka pamba pasekuru. Zvino pandakanzwa kuti ivo mama vainge vachekerwa pavo pekuti vange vachivaka pamusha pasekuru, inini even though ndainge ndisina kana kuvaudza, but ndakangobvunzawo vamwewo dzimwe shamwari dzangu ndikavabvunza kuti ko zvinoita here kuti inini ndinge ndichimanikidzwa kuti neniwo ndinge ndichicontributa pakuvakiwa kwemba iyi pamba pasekuru. Then vanhu vazhinji vandakataura navo vakabva vati azviite because iwewo uri mwana ende mumusha munoberekwa amai vako uri mutorwa, and worst of all iyi istand yekutongoti vasekuru vako hanzvadzi yaamai vakazozvitengera voga, asi dai yanga iri stand yekuti yakasiyiwa nevabereki vaamai vako waikwanisa kuti aiwa newewo uri muzukuru mune ramangwana unokwanisa kuzoramba ugerepo, but ivo sekuru vako hanzvadzi yaamai vako mune ramangwana kana amai vako vakazoshayika vanokwanisa kuzokudzinga apa iwewe unenge wavaka imba pamba pavo. Saka ndo situation iripo. Ivo amai imba iyi yavari kuvaka, it is a 4-roomed house but ine maplans aya edzimba dzekutown zvekutoti kunyange roof yacho iri kufanira kuti inge ichizoiswa maroof tiles, zvekare vari kuda kuti inge ichizoisa zvekare vari kuda kuti inge ichizoita toilet nebathroom mukati. Zvino mukoma pandakanzwa nyaya iyi ndakabva ndangofunga ndikaona kuti zvinhu izvi inini ko ndinogokwana pai. Saka mistake yandakazoita ndeyekuzoti ivo mama vakati vachitaura neni about this issue vakati mwanangu zvatonaka kuti zvawava kuno Mwari vabva vakunzwira tsitsi ukabva wapiwawo basa rine mari, tinofanira kuti tinge tichitobatanidza mari very fast then topedzisa imba iyi kuitira kuti zvekuno kujoni kana zvikapera tinokwanisa kuzowanawo pekuti tinenge tichizoisa musoro wedu. Mama ndakabva ndavati asi mama inini zvinhu izvi I do not feel free at all because what if vana vasekuru kana vazokura vobva vazongoti iwewe pano uri mutorwa, because ivo vana ava vasekuru as long as sekuru vasisipo handizivi kuti vanozondidzinga here kana kuti vanozongondisiya ndichigarapo pamba apa. Ko kana imi mukazoshayika sekuru vobva vazoshayika inini ndobva ndazodzingwa pamba apa, hamuoni kuti ndinenge ndangotambisa mari here? Madii mangoti mari iyoyo yamuri kuti ndiyo yatichashandisa kuvaka pamusha pasekuru tongotsvakawo pedu kunyange pasaidi pedu panenge pachinzi ndepedu, kunyange zvikanzi panenge pari muzita renyu, but imimi kunyange zvikazonzi munenge musisipo tinokwanisa kuti apa pakasiya patengwa naamai vedu. Mama vakabva vati kana izvozvo it is a waste of money, nguva kuno kujoni hatisisina tinongokwanisa kungokaruka tadzingwa, saka it is far much better kuti tigare tatongovaka kumusha. So pari zvino ndipo zvinhu zvacho pazvakamira, zvinhu zvakangostaka mukomanashe, but on my side hazvina kustaka zvekuti mari haisi kubuda each and every month. Mukomanashe panotogara patonyorwa list yezvinhu zviri kufanira kuti zvinge zvichitengwa. Ndichingobva kunopiwa mari yangu mukoma, mari yangu inenge yakatorongerwa kudhara, mari yobva yatongodarikira yobva yatopinda mumaoko mana sekuru. Saka zvinhu zvekuti zvava kundidya mumwoyo zvekuti ndava kuona kuti inini ndava kutongorarama vana sekuru namuchembere vangu. Most of the times papei yangu vanokwanisa kuzongondipawo kana 500 or 1000 vobva vanditi iyi mari iyi chienda unotengawo hembe dzako. Ndichiuya kuno ndainge ndiine tarisiro yekuti sezvo ndagara ndiine class 2 it is far much better kuti ndinge ndichizoita defense zvekare nekuzotorawo zvema AA so that ndinokwanisa kuzotsvakawo basa, ndotsvakawo basa kumatracks ndoimprovawo nekuupgrade upenyu hwangu. But ndava kutoona kutoti zvinhu zvandava kumhanyisana nazvo hazvisi zvezera rangu, asi dai kwanga kuri kunzi zvinhu izvi mune ramangwana ndinokwanisa kuzozviklema, ndaikwanisa kuti at least ndiri kufaitirawo for ramangwana rangu. Ende chinondirwadza ndechikuti like izvezvi ndakati ndichangosvika kuno mushure mekunge ndavadzorera mari yavo sekuru vakati vanoida yose in 1 month. Saka ndakangoshanda ndokubva ndatotorerwa mari yacho yose mukoma, ndikangoenda ndikangononhongawo zvihembewo zvimwe zviya zvokungotiwo ndingowanawo zvekupfeka, then imwe mari yose ndokubva yangopinda mumaoko masekuru. Then
mwedzi wacho unotevera ivo sekuru ndipo pavainge vachiisisa sola, vainge vachiisisa masola kumba kwavo. Mari yavo yainge ichishota, saka mama vakabva vati taifanira kuti tinge tichibatanidza mari dzedu isusu then tibatsire sekuru. Mari dzedzi tikadzibatanidza izvezvi pamba pasekuru pava nemasola. And after that kwakabva kwazonzi nekuda kwekuti munin'ina wangu ava kugara pamba pasekuru, saka kunodiwa mari each and every month, mari yechikafu. Apa maschool fees inini ndini ndinotobatsirana zvakare naamai kuti tinge tichibhadhara maschool fees apa chikafu. After that sekuru vakabva vazoti ivo vainge vachida kuisisa borehole pamba pavo, saka borehole riya yamukoma rakatodhiriliwa. It's just that vari kungobhadhara mari yacho pashoma pashoma. Saka madevelopment ose awa ari kuitwa pamba pasekuru. Amai vangu vari kubatsira zvisingaiti, pay yavo yose iri kungoperera pamadevelopments iwawo ari kuitwa pamba pasekuru. Zvino inini ndava kubatanidzirwawo mukoma, ende ndiri munhu wekuti nezera rangu ndiri kuti kana ndikawanawo musikana wandinenge ndati uyuwo musikana uyu ndamuda, ndakatanga ndichatsvaka vasikana kuzimu, but obvious sezvo ndiri kuno ndainge ndichingotaurawo neboys rangu randakasiya kumusha kuti konhingi uya zvakamira sei, then ndobva ndatanga kutaura nemusikana uya wekutoti musikana wekutoti tainge tiri vanhu vaitozivana, ndichitomuzivira unhu hwake kuti ndizoti munhu uya ndava kuda kuti ange achiuya kuno kujoni. Mai vangu vanondicriticize zvekuti vanenge vachiti izvo zvandiri kuita hazviitwi. Then zvakazoitika ndezvekuti kuno kwatinoshanda pane vamwe mother vane mwana wavo akazouyawo kuno. Musikana uyu paakauya kuno ainge aine 17 years, saka ndakabva ndati ndazviwanira, then ndokubva ndazotaura naye, iye akabva atoti bo. So pakabva paitika imwe noise yekuti nanhasi uno mukomanashi mai vangu vakatomakana namadha ivavo vachiti saka makaita zvinhu zvenyu muchitsvakira mwana wangu musikana wekuti ange achizoroora. Pari zvino musikana uyu ndinongotaura naye but imwe iyaiya, but iye ari kuti ndaneta nekukumirira apa kuti ndinge ndichiudza ivo amai vangu kuti musikana uyu ndafunga hangu kumuroora. Amai vangu vakangonditi muno muSouth Africa muwanikwi vakadzi, munongowanikwa mahure chete, but uyu musikana mukoma paakatongouya kuno akatongouya ndokubva atongosvikira mumaoko amai vake. Haashandi, anongoswera achingochengeta, anongoswera zvake achingotamba nemunin'ina wake, ende ndozvaakatounzirwa kuno kuSouth Africa. And amai vacho vanotongozviziva kuti inini naye tinotongofambidzana, but dambudziko ndiro romukomana, dambudziko rekuti nguva yacho yareba. Iye ava kuti kana zvisingaiti chimira hangu nditsvake zvimwe. So mukoma, I am confused kuti ndoita sei. It seems as if inini kuroora kwangu kuchatonetsa because matambudziko acho ose andiri kufanira kuti nditange ndasolva. Matambudziko ekutoti vanhu vatori nemhuri dzavo, matambudziko iwayo havasati vatombogona kumasolva, but inini mukoma mugroup mandiri munongokaruka makandwa list kwabva kwatonzi kuri kudiwa kutsvaka kana angava ari bhiridha anofanira kuita chakati pamba pasekuru. Then sekuru vobva vatonyora, vobva vatoti kwandiri vototi kuri kudiwa kana 100 US kuna mama, 100 US kwavari kobudawo kana 150 US. Then nevamwe munin'ina wavo ivo sekuru but ari kugara kune imwe nzvimbo uya obva ati sezvo ndine mhuri ini ndinokwanisa kungoafoda 20 kana kuti 30 US, but umwe noumwe anofanira kuti ange achitobatanidzawo kamari kake. Please ndibatsireiwo mukomanashi, handichazivi zvekuita. Ndava kungoona sekunge ndiri kungoraramira mahara. Dzimwe pfungwa dzinotombondibata ndedzekuti kana ndikangokwanisa kungowana kamari zvangu ndobva ndangopinda mubhazi ndodzokera zvangu kumusha ndongokontinya ndichingoita madhiri angu sei andainge ndichiita, ndairarama 1 zvakanaka pandainge ndichiri kuzimu rather than kuti ndinge ndichishanda. Mushure mekunge ndashanda mari yacho yose ndobva ndangoitorerwa. Handisati ndamboitawo mwedzi wandinongotiwo mwedzi uyu ndiri free. Handisati mukoma, handisati mwedzi woga ndinofanira kuti ndinge ndichitosangana nemachallenges anenge achida kusolvewa. Ndiri kutorarama sekunge ndine mhuri hombe. Vana vasekuru vangu vava kutoita sekunge navo vana vangu because vanokwanisa kutongoisa request kwandiri kuti kuno kumuzukuru chakati chakapera.
munowanawo mari dzenyu, ende hapana kana pandingamboti inini mari yangu ndoda kuishandisa chakati, because vanhu vose vanenge vakatoivhurira ziso. Please ndibatsirei, ndoita sei nesituation yangu iyi. Uyu musikana wangu uyu iye anga akamboti wadii wangosiya basa totanga somewhere else, but kamari kacho kandiri kupiwa kamari kakanaka. Saka ndanga ndafungidzira kuti kana ndikataura nemurungu, then ndobva ndaudza murungu kuti inini ndava kubva ipapo patinoshanda, ndobva ndatsvaka kumwe kwekugara, ndotanga angu umwe upenyu hutsva. Handizivi kuti ivo vana muchemberi vangu vanozozvigamuchirawo sei. Please ndibatsireiwo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Please ngatimubatsireiwo mu comment section. Pakaipa.